Tevedza kutaura gogo. Inonzi Siphiwe Mlongoti. Inonzi Siphiwe Mlongoti. Ndauya mudare ramambongezi. Ndauya mudare ramambongezi. Ndakamhangarira Tafadzwa. Ndakamhangarira Tafadzwa. Chataura chokwadi changu chese. Chataura chokwadi changu chese. Ndana makwando usungwa nemhosva. Ndikataura makwando usungwa nemhosva. Vanhu vandinzwe. Vanhu vandinzwe. Dzimi gondinzwa. Kuti mwana agondinzwa. Ati mudzimi gondinzwa. Dzimi gondinzwa. Sai mungie ushutiyo. Tibai Tafadzwa. Tafadzwa. Bata Inonzi Tafadzwa. Wani ruoko. Woruzi Inonzi Tafadzwa Makonde. Ndauya mudare ramambongezi. Ndauya mudare ramambongezi. Zvidaira zvandikumangira naSiphiwe Mlongoti. Ndichidaira zvandikumangira naSiphiwe Mlongoti. Chataura chokwadi changu chese. Ndichataura chokwadi changu chese. Ndana makwando usungwa nemhosva. Ndakaita makwando usungwa nemhosva. Mwari vandinzwe. Mwari vandinzwe. Dzimi gondinzwa. Dzimi gondinzwa. Ipai Nyarai Bhuku. Nyarai Gama. Ini ndinonzi Nyarai Gama. Inonzi Nyarai Gama. Ndauya mudare ramambongezi. Ndauya mudare ramambongezi. Ndakamhangarira Tafadzwa Makonde. Ndakamhangarira Tafadzwa Makonde. Chataura chokwadi changu chese. Chataura chokwadi changu chose. Ndana makwando usungwa nemhosva. Ndakaita makwando usungwa nemhosva. Mwari vandinzwe. Mwari vandinzwe. Dzimi gondinzwa. Dzimi gondinzwa. Ndadzirai Bhuku. Pamusoro imambo. Ava ndambuya nemwana wavo. Vari kumhangarira murume wemwana wavo. Saka Siphiwe taurira dare zvamakabvirira Tafadzwa. mukwidza voice. Pamusoro vedare machifu Chishingezi nana baba vese vari muno. Ndini Siphiwe Mlongoti. Mwana uyu mwana womwana wangu. Zvari mwana womwana wangu akamitiswa. Amitiswa ndobva tatora ndobva tachengeta kusvika azvara. Akakura baba vake ndeavo. Akura mwana uyu akazotowana Tafadzwa achishanda. Akaenda kutsvaga basa muno muCheguta kwaiye agashanda. Vatorana naTafadzwa. Vatorana naTafadzwa vakabereka mwana wavo 1 anonzi Rovheka ane 12 years. Saka nemukadzi vagara naye 15 years. Saka gore rakapera ndakasvika kumba kwavo nanzvoti vana ava vari kunetsana. Sambuya samai ndii ndakachengeta Nyarai. Ndobva ndagara ndamubvunza murume ko murume muri kunetsana nemukadzi chii? Murume akajamba anondiudza chokwadi. Akangoti munhu andikutaura naye shamwari yangu. Ndikati oi shamwari yenyu. Inini ndakunetseka kuti chii chikunetsa pakati penyu. Zvikanzi aiwa gogo. Inini mwana chipo chinobva kuna Mwari uyu takamupiwa wana isi nyaya yemwana. Ari kunyepa umukadzi. Ndati ari kunyepa akati ndobva ndadzokera kumba ndasiya ndagadzisa naye. Ndobva ndadzokera kumba. Ndinongonzwa kuti nyaya iyi ingwaramba iri keriona. Vanhu vari kurovana, vari kuita sei? Kusvika vasumesana kumapurisa. Mukadzi akaenda akadzokera akati aiwa murume wangu ngaabude ndokuti tiwane kuita sei kuti tiwane kugara ndidi kumusungisa. Kubva murume adzoka pamba. Murume uyu akaramba ari strict nemukadzi uye waidana naye wandakanobvunza uye. Saka murume uyu akazobuda kumba muna December. Kubva ndamufonera murume ukanzi agogo. Mukadzi wangu ndiri kumuda akamusiya pamba. Paanogara kwamuvhovho kwanyangana nditi. Akamusiya pamba imba ndeyavabereki. Saka murume ari kutogara kuForiti nemugirefriend. Mugirefriend uyu ane vana 2 ane mwana 1. Saka inini chikonzero handichizive kuti chikonzero chavakasiyirana vana ava chii, inyaya yemwana here kana kuti iye Tafadzwa abude pachena muno mudare kuti inini ndakabudira mumba nokuti nyaya yemwana. Ndiri kuda here mukadzi kana kuti handisi kuda mukadzi. Inini chandakayozomhangarira vedare ndakamhangarira pfuma. Tafadzwa haana kanombobvisa kana senti. Baba vake ndeavo vemukadzi. Haana mbobvisa kana senti kumba kuenda akangobvisa mbudzi dzemasungiro chete kana jira haana kubvisa nekakumbedza so kadiki ndokaakabvisa Tafadzwa. Nhasi una kuti anhu mukadzi haachada kungoenda achinorova mukadzi. Ndakati varume vemazuva ano vanoponda. Ndigai ndinomhan'ara iye abude pachena mukadzi ari kumuda here kana kuti haasi kumuda. Kana achimuda otora mukadzi wake muno mudare. Kana asingamude otaura nemurume wake kuti mukadzi wangu handisi kumuda Tafadzwa. Ndamhangarira kuti akubvise pfuma. Ane mwana ane 12 years. 15 years vagere vese pasina kana senti. Tanzwa muchitaura
kuti mwana wemwana wenyu muri mbuya muri kutinongedzera zvekare baba vake mukuwasha kawo anofanirwa kumhangara achitaura zvepfuma yemwana uyu ndiani, imi mbuya kana kuti vatezva mukuwasha wenyu. Mukuwasha maonero andinoita anenge asina basa nazvo nokuti haana kuchengeta mwana uyu. Ndakachengeta mwana ndiri kubva ari mudumu. Saka ndamutora mukuwasha kuti anga achimirira mwana wake. Inini ndii ndarwadziwa sekuchengeta kwandakaita. Mukubanzwa here kushungu? Ya, ndapabvunza kuti dare kana ropinda rogara rangopinda richiona kuti nyaya iri baba. Rokuramba pane dziro. Chinenge iripo ndeyekuti iye auyawo anoratidza kuti haana kuroora. Saka auyiwa naye kuti azoraura fish achibatsira vambuya vasina kuroorera. Saka vambuya vapinza zvinhu zvisiri zvavo panguva imwe chete iwe. Vapinza nyaya yeroora, havadyi roora iri asi ravo. Ava vangadai vapinza nyaya yekunzwa chimiro chemurume uyu nemuzukuru wavo. Vachiri kudanana here kwete zvepfuma kana chiredzwa chavo vachida kuti ndindakarera saka inini ndiri kudawo mari yekurera. Zvepfuma baba vakagara apa vakatobuda muromo nokuti havana chavakaita kwanati zvavo, saka vanzi havana basa nazvo. Ngatidzorerei kuna mambo. Nyaya dzakadai dziri kunetsa mumatare. Manetsero adziri kuita ndeyekuti baba uyu nyakutumbura anenge asina chaakaita. Asina chaakaita uyu mukuwasha uyu anoenda kuna mbuya nomunhu akada ndopaawanira mudzimai. Unoita chikamu chachisingafanirwi kuitwa neava. Ava vaifanirwa kudeedza urumbarume mwana wako waenda waroorwa. Una dambudziko ropa huya panotitaurirane. Nhasi uyaitungamira kuzoti ndikuda rooro. Awana roora. Chamunopiwa imigogo, mombe yedamage, mombe yeuredzwa, mombe yeumai, dzokanangani? Napo. Ndodzidza munopiwa neuyu apiwa neuyu. Asi manzi yachingama. Otherwise munoide uyu. Midzimu yake haisi kutambira roora iyi. Wari kunyunyuta uyu. Mumwe wakaroorerwa kumba kwenyu. Iye asiriye ndiye aifanira kuenda kugara pachituru kana kuri kwenyiko. Wonyatsoti mari yakati iri muchibvunza kuti wakavhutipo here kana asina mikanda kundiro kwenyu. Anenge akakubaira nari pinda musha moti yotora ndeyako. Munofanira kubatana muchita pano. Kwe mwana unyako. Mwana wangu. Iye amai mwana. Wakafa kudhana. Already yapera zvakanaka. Ndazviona. Mune kodzero yekuita izvozvo. Nyaya dzimbiri ngezi. Pane nyaya dzekubatanidza ivava nemukuwasha wavari vaviri. Kuita nyaya yokuda kubatanidza imba yakutsemuka iwe. Alright, iwe ugere musha mani? Ugere musha memurume wangu. Iye imba akakusiya uyu? Vakandisiya ipapo kwandiri. Right, iwe murume? Mudzimai muda? Kwete mama. Hauchabuda? Izvozvo mama. Saka wakapomokerei pamusha kusvika pakuzoramba mukadzi? I'm sorry. Ngopindura chete. Alright. Musha wangu wasingachagarike mama. Nei? Panga pane kakavadzana kakaita kuti zvindivhirigidze. Kanga pane kakavadzana kaiitika pakati pangu nemudzimai. Nezvimwe zvandaitarisirawo semudzimai kuti tichange tichibatsirika semhuri, asi hazvina kunge zvaitika sekudaro. Ndikanga kuenda nyaya yacho kwanga kundiremera kuti ndirambe ndiri panzvimbo iyi. Saka ndakatsvagawo nzira yangu yekuti zviite sezvinondirukira kurutivi rwangu nekuti ndanga ndisisina kumwe kwekunozembera. Saka vabereki vakasiyira uyu ndivo varume vaviri. Ukati kumudzorera kwawakamutora. Ndizvozvo chaizvo mambo wangu. Kudzosera. Mvunzu uri kunzwa? Ndazvinzwa. Ko muda kuturukirei? Alright, kudzosera ndaida kudzosera. Asi munguva yacho umwe wangu uyu anga ane hasha dzekuti chero pandaimuudza kuti ndokumbirawo chideedzawo vekwenyu aiita sekunge aiti handikwanise kuudzwa izvo zvinoti uri kuda kundiramba ungandirambe
kaviri pamberi pevabereki vangu. Ndo vandati no okay, isusu ndakuchiitira kuti timboita sekakupatsanura mbichana kuitira kuti inini kana ndine dambudziko ndinozvinoona ndiri kwandiri koko kuti ndine dambudziko, ndichitiro uyu kwaanosarawo pambapa anokwanisa kusara achiona ega kuti pandine dambudziko ndapa, patinodzokirana tinenge takuziva umwe nemwe dambudziko rake. Asi umwe wangu haana kubvuma izvozvo, akati hakuna kwaunoenda, hapana ari kuseparata neumwe, hapana ari kwanisa kusaduka pane umwe, ngatirambe takabatana takadaro. Vandati no ini hangu nedambudziko randinaro handikwanisi kuramba ndiri padhuze newe, nokuti zvandiri kusangana nazvo ndakakuudza hauna kukwanisa kuzvinzwisisa. Saka ini zviri nani ndingobuda. Saka ndazoita zvekupomuka pamba ndichisiya uyu, nokuti kuti ndisaure naye kwacho munhu ane hasha, munhu anorwisa. Saka ndakaona kuti kuramba ndichirwisana naye zvinopedzera zvarasa upenyu hwangu, kana kuti dzimwe dzenguva ndinogona kunodzosera ndowira ndokuvadza futi umwe wangu. Saka ini ndakaona zviri nani kuti ndisuduruke. Ndo mabviro andakaita pamba. Kuroora kwandakaita ndanga ndisati ndaroora munhu, ndanga ndinaye zvechokwadi, handidi kuramba, ndanga ndinaye asi ndanga ndisina kuroora. Pandakapomuka pamba ndakatozoona zvirikatondirerukira kuti nditore umwe munhu ndigare naye, nokuti ndaisava nemunhu aikwanisa kundidzora. Muno muchegutu handina vaningati munhu wandinoti shamwari, ndiri munhu anorarama ndiri mumwe munhu. Wotora badza remunhu riri itsva worishandisa rigoma robvisa pendi kuti handichada, waritorawo hauna kuibhadhara, zvine kodzero iri kurira munhu. Ndine kodzero yekuripa pakanganisika 80 right. Wakamupa sherendere kuti handichamuda, ndanga ndisati mambo wangu, wamupira pamberi pangu, ndakati kuti tisangane bhadhara mbudzi munomudara mazvinzwa tiri kuzvinzwa mambo. kuya uzoita kustabhoni, kuya uzorambira mukadzi wako wakanofefa wagakwa ndisikoini mambo uya pano padare kuzoti handichada. Naye makazviona zvichiita uye mambo vana venyava vanozowana mistake yemukadzi uye ane girlfriend sei. Vazhinji vacho vanowana mistake yemukadzi wake mukuru ane girlfriend, ndopaanozowana kuti uyu haasi kuita. hatirambidze vanhu kurambana mambo. Udo chinhu chinoshanda nebrain. Brain dzavo kana dziri panzvimbo havana kusiyana vakadzara, vanosiyana nezviito zvebrain. Ukanga waita kadhimonika ukakagara pamwoyo pekuzonda uyu wakuita zvisiri rudo rwawakamutorera, zvisineyo hauna chawakabhadhara vabereki vemunhu. Ucharipa mbudzi yekuda kuzishaina pamberi pamambo. Wapedza izvozvo tingatore nguva naye uyu anofanirwa kubhadhara mhosva yakaita kutora mwana munhu kugara naye oripira kuvabereka avo. Kana apedza saizvozvo iwe nemwana naye woenda kucivil court kumaintenance, haisi yedicho, ine matara ayo kwaanobatirwa maintenance. Usati ndida hauna kutaura chikonzero chaicho uri kuti haagarike naye, nokuti pane zvikonzero zvinoitika zvinenge zviviri ndo zvikarambirwa kutatu. Chako ndechipi? Utangaitanga chawanga wasimudzira roro chii ndichitaura newe wanga wasimudzire roro pari panyaya yekuroora vana mambo vangu. ndati wanga wasimudzire iyo naida kutaura panyaya yekuroora. Mambo vachitaura ichitaura imwe mbudzi dzambiri zvauchabhadhara punishment yako ndiri magistrate kaini kuti ndakutaura newe ndichitaura nawe yakuya naye zvakanaka usimudza roko ndaipedza kutaura ndokuti une mubvunzo here ubvunzikana ndokupa 10 yako munhu uri kusimudza chii dzandapedza indiscipline yekusaziva matara imwe dzangani dzambiri ini mambo okutaura newe asati apinda munyaya yatezvarana tichakuisanisa atezvarana nemunhu ambuya vaka tiri wakanotora mwana nenzira isi isiriyo dai wakanotora nenzira kwano vaikokurudzana voita dare pamba pavo oroora mune zvakanaka. Apa una kobiri waungonosungira ona mutoro kati angandifire pano wadhere nambuya ndokuno wakwazva wakobaba havana chavakaoneka ndepatitaura kuti damage muromo waneramba ndizvo izvozvo wakadhemenja mwana womunhu iye ndizvoka maputiro
mafuta ari kudiwa futi Yemen. ko akabvisa mhanda rakawa handiti Ndizvozvo. Papo mambo taachikumbira chaizvo kuti dare rino rimonite zvikwereti zvakesari zvitake zvapera asati aenda kunew account. Ndizvozvo. Ndokuti vazoziva kuti vanofamba sei pachivanhu. Inzwa hama yangu. mafuta ari kunzi akabvisa Makapuwa maputiro gogo. Yakabvisa mbudzi 2. Asiriwo maputiro iwayo. Kana muri mudare medu muno. kodishine jagi Saka masungiro acho nari papi? Akangobvisa mbudzi 2 nekagumbeza sugadiki. Kekuberekesa mwana. Akangoita ngati ka baby blanket. Aiwa, nhasi maita zvakanaka, maita mhanza, mawana mauya kwamambo. Isusu tatoda kuti titaure nemi ndechekuti iye zvino ari kurohwa mapunishment ekushaya mutemo kuti ticha ari kupinda padhoo asati atobvunza mubvunzo kudhara watosumudza ruoko ticha obva ati ndakamirira mubvunzo saka anzi mbudzi 2 mudare dzaanobhadhara pano. Isusu toda kuti tiende pekuti gogo ndimi makarera mwana uyu. Zvekunge tichataura zvekuti bvisai masungiro, bvisai zvakazodii zvikadii, matare iwaya anotinetsa pakuti kana vanhu vakungorambana chete hapachisina chakanaka chiripo. Saka munhu iyeye tinomurodza pfuma tichitaura nyaya yekuti ari kudii, ari kurodzwa mukadzi waakaramba. Zvii zvaakadhameja pamukadzi? Handiti tiri kunowana umhandara hwemwana hwakaenda akamupa mwana imombe iyoyo. Sekitari wangu ari kunyora izvo ndakutaura. Ndimi makarera mwana uyu kubva mudumbu mamai vake, sezvo mwana wenyu akashayika akakusiyirai chizukuru mukachirera. Handiti machirera chimuzukuru ichi. Handiti ka ndobva chakura chikachiviwa neuyu. Imombe yechiredzwa yekurera kwamakaita mwana wacho. Hazvinei nechekuita nababa vake zvatiri kutaura takanangana nemi. Handiti ka kuitira kuti musazobata zvinhu zvemukwasha. Mukwasha anoti achipiwa zvake ndopamunonzi papa chirehwana changamire kuti mune muchiti wakabvisa here tsvakirai kudo. Handiti kwatiriwo isusu sevadzitezvara nanambuya vako kana asina muchitora muchiisa zvanga zvirehwa namambo zvabvireva chinhu chakakura kuti mukwasha ndiye anotungamira pakurodza mwana wake asi achisiya pfuma yaasina kubvisa kwavatezvara. Kana achienda anoenda nezvasara. Handiti mapawana kuroora kumwe cheteka kunozongosiyana kuti nguva yatave chekunyoresai chiita dhora nhasi chakuita $2 ndo mutsauko, but pachinodiwa chinongodiwa. Handiti saka ndiri kunocherechedza panyaya yekurera nedhameji rataurwa namambo. Asi edu aye ma3000 ma4000 chii aiwa mudare mamambo munobhadharwa mombe damage. Handiti then takuda kuti tichienda kuti mwanai waakabereka nemwana wenyu, nokuti kuno kumadzichangamira kuti mwana mukomana anobhadharwa mombe yake imwe chete kana muri mudare mamambo, kana ari mwana musikana imombe ngani 2. Handiti saka waakabereka wemwanai mukomana panoda imwe mombe yechitatu. Ndinenge ndapedza nemi gogo. Izvozvo kana muri mudare medu $900 $300 pamombe ndiyo watiri kuudza uyu. Tichamubvunza mubvunzo wekuti zvinoya rini. Dare redu rinobhadharwa hwai rekuita madiro akafanana naaya ekuti ungabve kumba kwako usvika kuti uda kunoramba mudzimai pamaziso pamambo unozochajwa namambo. Manzwa wachiti mbudzi paka. Handiti mbudzi idzodzo dzapinda dziri 2 neunhu hwake. Kutoshaya unhu kutorongedza mbatya kuti nhasi vanonondiona mambo, saka mavaona mambo. Handiti saka panodiwa $970 $1070 newai
yedare remuramama. Mbudzi 2 $70, mombe 3 900 plus y 1000 nembudzi 2 1070. Tiri kuitira kuti kana asina mombe, aine mombe dzemuhomwe, ndo mari yachona yatiri kutaura. Asi tiri kutaura chivanhu chekuti tiri kuda mombe 3, handiti dzine y nembudzi 2. Zvinouya rini? Umbarume ndairai. Taona mvutso voice yako. Ndikushaya kuda kubatanidza Vakugwara. ndinounganidza zvakaita sei. Kana musina nguva tokupai. Chinoita nchokuti iwe unotaura yako nguva. Dare rinonguva yarene. Yarinokutemera. Otherwise iri pamberi peyawataura kana kuti iri mumashure meyawataura. Chinovimba kuti pane figa kapo. Kana vasingade figa nemunotora zvinhu kana izvanowo zvakachipa zvingasvike kumari hazvirambidzwi. Ndizvo zvotanga 1070 inouya rini? ndakawana kana mukana we 4 months 21 days kubva nhasi. Idare rero. Idare here. Wakutogara nomwe mukadzi kwaudisa mari adzazi kumukadzi uyu hausi kuchengeta mukadzi nemwana. Anoratidza kuti anogona kutiza iyeyo futi famba uchaita nguva. Topedzerana nawo Guzhungu. Baba, hatisi kuramba kuti muunze mukuasha kuzotaura zveroora renyu nekutamba kwaakaita nemwana nenguva yakatamba nemwana, asi izvozvo oraiti mambo dziri kutsva rimuka. Oraiti rimuka. Guzhungu, ndo matambudziko atiri kusangana nawo. Ane damage ndiyanivaratua. Mati? Mombe damage ndiyanivaratua. Ndiya inoenda kuna baba. Enda kuna baba. Ndo muridzi womwana. Gogona zvinhu ndezvangu. Alright, aiwa amaita basa mambo. Ndizvozvo, aiwa ichokwadi. Ndizvozvo. Tasiya umai. Aiwa inogadziriswa ningi mama. Ipapo taachikumbira pamombe panenge pakubhadhariswa nambuya kuti vazive kuti chakakosha baba vemwana vanofanira kuwana simbi ravanodya ndizira yauya avangatora zvese vachiti aiwa aiwa hazvisiri izvozvo. Museyamwa isai mombe yeumai ipapa. Bengi ravo ndiro rirakutoudza kunoona mambo. Munyaya ndimambo mari chauira pane. Uyo agara haana mukadzi here. Mukadzi uyu hasi mukadzi wakabvisira mombe yeumai. Andobvisa. Uyu anobvisa mombe yeumai yomudzimai wakachipambu yavaka. Right? Ava vanobvisa yavo yeumai vachibvisira mudzimai wavo vachipambu gokwavo. Ipapo ndizvo zvochaizvo Guzhungu. Munobvunza date kuti munouya rini.